Let me start to introduce myself to you guys. My name is Amairudo Amaiwe mwana wangu, single mother. Again, utanga neku introduce shop yandiri kupinde inonzi TipCity Fashion located longa mbuya nehanda pana Robert Mugabe opposite Bata next to Hamon Saloon first floor upstairs room number 6. Vabereki ndauya nenyaya hombe wasa single mothers ndikati genditsvaga kachi business chekuita apo ndini ndapoterera ndapinda muTipCity muya ndini ndaona mune maflisi ayo maflisi amuri kuona ekutanga anoita $6 for one ayo kana wakumahodha akaisusu vanhu vanotengesa mavendors ana mairudo asina kavarume vanokuitira $58 ari 10. Amai mwana imi amai gribed amuna zvamakaona ndikati gore rino business ndinotostata chete neusingle mother murume achati cheu kuda kundicheuka haachambofaka ndibata nekuti ndichange ndakumberi mwana wangu rudo ndinotoendesa kuchikoro nekuda kwemaflisi emuTipCity aya uya nekuchipa vabereki amwe acho amakuonayo ndeye $5 for one ayo kana wakumahodha futi vanoita $48 ari 10. Ndinoti sorry kudzinza remurume wangu nemurume wacho vakandiramba vakaramba mudzimu uno here kukavadatya kuiyambutsira ipa kwechimwe kunaka kwechimwe vakadzi ndo zvandinoda kudza ndati mukore uno murume achachemerwa wangu upenyu huchachinja nekuda kweTipCity.